26 June paka ipa uri busi Friday hakuna kumira zvakanaka ende hakusi kudyiwa rinopisa. Ndadzoka zvekare muri yeZimbabwe pachivhitivhiti chenyu Kulian TV ndikuzivisei nyaya dziri kuitika dziri kutenderera muma streets ese kana dziri dzepolitics uko ndoko kwatakadaidzwa tikadaira ende tinozvinzwisisa kwazvo ende tinodzifambira mushe nyaya idzodzidzi. Nyaya iri panapa yanetsa vedu weka inyaya iri kubuda pari kunzi zvone Mnangagwa arikuda kubvuta title yekunzi Munhumutapa ende ari kunzi agadzirira kuda kuti vanhu vecelebrate the Munhumutapa day musi webirthday rake. Nyaya iyi iri kubuda nekunavo vanonzi Mr. Mawariro Jealous Mbizo ari kutaura nyaya iyoyi ende vanhu vakawanda vasara vakashushikana kusanganisirawo neni yandibata oyi ndikati ko zvata seiko mapindwa neiko naye madhara emimi zvekuti maakuda kuitisa vanhu skiriro riri. So ari kuti zvoni the rate at which ED is going, if not stopped, will declare Zimbabwe a monarch. The fella hates elections, hence his spirited ploy to make himself Munhumutapa an unelected leader of Zimbabwe. The problem with Zimbabweans kunonoka kuonera mbavha echitiza nechino. When I mentioned that ED wanted to make Zimbabwe a monarch last year in October, many Zimbabweans dismissed my observation. This year, the 15th of September, ED's birthday will be a national holiday, cherishing Munhumutapa Day. This will happen if the rogue president is not stopped. To pave his way, ED has sent a forerunner, some Chiminya guy in laws from his union with Deputy Minister Kudakwashe David Mnangagwa's mother recently. We read a judgment which declared the charlatan king Munhumutapa. If we don't act to stop ED now, it might be late when everyone finally opened their eyes to ED's mischief. Pakaipa hanzi ari kuda kuti atochimhanya ega chinhu ichi zvamuchose zvototwa zvedzinza kuti mambo arwara mambo saka poitwa pai mwana wamambo kana kuti mambo afa poitwa pai mwana wamambo werudzi rwamambo chete. Ndio nyaya iri kutaurwa pano na Mr. Jealous Mawarira. Guys, nyaya idzi dzinorwadza kuteerera idzi. Kune dzimwe nyaya dzekuti dzinobaya nzeve, so unonge uchita uri kunzwa uchitoita uri kuita ikokoka but wobva watanga kurwadziwa futi at the end of the day. Chiri kuzofamba chii after zvese vari kusimbisa alright ngatiti munhu ataruda kuti bhandi alright ndoda kuita 2030 yacho ndoda kuzodai so zvakadai so ndine basa randanga ndisina kupedzisa. Isusu tinoziva zvinhu zvinoitika. Hatisi vanhu vechibalance. Kana uchishanda uchienda pabasa uchitanga basa rako 9 kusvika na 5 o'clock kana kuti 8 kusvika na 4 o'clock 8 kusvika na 5 or 7 to 4 whatever times unotanga basa iwo. Ukatanga kuti basa handiri kutadza kuripedza vanokudza kuti but iwo panga pane mumwe anga aripo kumashure, it's okay, unodzoka mangwana uchitirwa basa everyday because ndine basa ndiri kutadza kuripedza izeda vanongowedzera staff kuti let's employ mumwe munhu because basa handiri kukwandira muchishanda muri 2 maakutolingirana maduties. Ndo zvimwe zvezvinhu zvinoshanda. For example, one of these guys basa riri kuvawandira ari kutadza kupedza basa r1 kocha netsa chii kuti vati vakomana uyai kuround table tigare pasi toda kuti nyika iende kumberi, tiri kudawo kuti pange pane prime minister uyewo control ubatewo nemasectors akadai chinhu chitange kurwa mudenga ndo zvinomeka sense pane vision yacho kuti aiwa pamakore mashoma adarika aya ndiri kukumbira kuti vakomana uyai tigare pasi titaurirane. Ari kuda, ari willing kuti amboita prime minister ombomhanyawo kana makore mashoma iwaya asara acho iwaya vanhu vakamirira kuti vadzokere zvavo kuelection but hakuna kana nebasa naizvozvo zvese izvozvo. Vanhu vari kungoswera vachingodzwa nonsense dzekunyeba. Recently ndandiri kuverenga pachitaurwa dzimwe nyaya paherald panzizonanzi China iri kuti yakreata mabasa 1 million kuZimbabwe. I was shocked honestly. Mabasa 1 million echinja izvozvo handinyatsonzwisisa kuti kana iri kunzi create 1 million jobs chirudzi amana muChina chacho anonzi create employment. Peace job harisi basa. The way vanoshandisa vanhu yeye hasi mabasa aya. Iwe basa rekuti iwewe hazvina mapepa zvakasainiranwa unongonzi iwewe chibaba chingomuka yemuchingoya mari yenyu munotambira every Friday zvisina kana any mabenefits. Ukakuwara uri pabasa ipapo dzatongonyambo kwanotobudikira vatone malawyers avo vakutokukesha nyaya obva wanzi pacreatwa 1 million jobs
But if they say 1,000 jobs, yes, I agree. But 1 million, it's a no for me. Hakuna mabasa akadaro. Those guys apana anonza anyaso create kwa employ wazo kuti anyatso satisfied just kuti ndinoshanda kumuchaina andisati ndambosangana nemunhu anodaro ini anyasofara chaizvo. And I don't know why vari kuswera vachinongedzera mamwe vacho vari kuti mabasa like munhu vanhu vari kushanda kana mumashopu ava munhu anoshandira mushopu yemuchaina anotambira mari nemusoro. Isusu tinotozviziva kuti ukatoona kutonzi uri kutoshanda mushopu hatimboverenge kuti utori employed zvako because vakomana vacho havatobhadhari. Unoswera wakamira mahara unofondotswa natoti vantu vete and then the next thing pay yacho inzungu zvayo. But because they are taking advantage of kuti vanhu havatorina imwe plan B inenge iripo nemusoro, saka munhu anongoenda otongoti abo ndakutouya ndakutomboshanda zviripo izvozvo. Asi zvinhu zvokuti tinganzi pacreatwa majobs, panonzi pari kucreatwa majobs, pari kucreatwa 1 million jobs, ngapapuwe vanhu macontracts. Munhu otoziva kuti mhuri yangu inini ndatocovered, totoziva kuti problem -1 munhu awana employment anyazopuwa basa, kwete kuti unosvika peace job zvavangofana nekuti wosvika kuti munzvimbo uda kuvaka imba yako iwo wodedza builder ungoti create employment, anongovaka kaimba yacho apedza woenda the next thing akutopedza kana mwedzi wese kana 2 months asina basa raari kushanda. That's the same thing nemachinas. Hapana pavari kunzi vari kucreate employment. Vanhu vaicreate employment kudhara isusu taizviziva, taivaziva isusu kuti muchina ainzi achicreate employment, vanhu mavarungu vainzi vaicreate employment. Aitatocreate employment ka obatonototi but vanhu vanenge zvida pekutogara akutovaka, ndo mavakirwo aitotwa even kana malocations dzimwe nzvimbo dzese dzataizoona izvi dzatakutoti yakati yato town kwakati kwakadai, so ndo the way yavaita. So munhu watogara wasoroverwa problem watowana pekugara ndo chekutanga imba yako zvese zvakadaro kwete kuti uronzi izvezvi takupa employment takucreatira employment. Uri kumbozogara kupi? Uri kuzomboita nezveiyo chaizvo zvokuti zvinotonzi zvinonongedzereka zvinobatika. So it's nonsense at the end of the day zvinhu zvinenge zvichingoitika. Saka ndobva wazonzwa munhu ari kuimba achiti zvoni inini tinoda kuti tipinde pa2030 kana kuti nyaya iri kutaurwa namawarire kuti atotaura makamusekerera anoona kutoti akutoda kutorambirirapo otoita nyika yake yeumambo. Guys, kwatinenge tichienda kwacho ndekupi? Tarisai situation chaiyo pairi, kwete situation yekunyeberana. Wakapedzisira kuenda kuchipatara kunzi uda unorapwa unodi rini iwewe? Kunzi wabatsirika igore ripi? Uchinzi waenda kuchipatara iwewe wabatsirwa, wapuwa, wakasvika mushonga iriko iwewe, igore ripi chairo iwewe? But zvinhu zvese izvozvo munozviignore, then mamutoti munhu ari kutowedzera futi nguva aripo ipo. Saka mutoti unoda kusvika orati at least mumwaka uyowo pamwe anokwanisa kunzwisisa problem kuti uyu anga ari kubhaiza pakadai so. Saka gedza ndichigadzirisawo kana mushonga chakati, because kazhinji munhu achipinda ndanga kubvunza kuti alright izvezvi this is my time now, handichakwanisa kurarama zvaitwa anga ari kumashure kwangu, ndakutogadzira yangu legacy. Ndezvipi zvandingagadzirisawo zvandokwanisa kukavhawo? Munhu ochiudzwa kuti aya baba paroda kuti pagadziriswe nyaya yenhingirikini yekuti muzvipatara muiswe mushonga. But these guys they are greedy, they don't care. Varototi vese izvo varototi vari kugona, zvese zvakarongeka, zvese zviri right. Chimbori right chaicho chaunonyatsonongedzera chii? Vazhinji vacho marova, even including those guys vari kutosapota ZANU-PF. Ndo chinhu chinonyandorwadza chekuti munhu atori pamberi ari kusapota ZANU-PF yacho ari kutofawo nenzara, vakutokomplaina kuti vanhu vakuda kutosvika kuti unodedzera kebha isina vanhu vanga vari kumboifarira bai kunze kweava vanenge vakagurirwawo mbijana vakadya. But munhu wokuti akavhota muna 2023 I mean akanyazoti kuti ndavhota 2023 ari kudawo kuti awane change. 2023 ndavhota ndiwanirewo something ka chintu kana ari mabasa acho chicreatewo kuti zvinhu zvimurerukire. Vanhu vari kungotamba vanga zvingotamba kumashure uko. Saka iwo unozotaura kuti chiche anozonzi munhu anozonzi afare kunzwa kuti kwaitwa cab yacho yaitwa the next thing ndo paakuitwa this accusation iri papa yekunzi vari kuda kutoronga kutoti chitoitwa chinhu chemhuri yake kuti atonge nekusingapere. Guys ka handokutaurirai kunochemwa nhamo chachayo kana musati mamboiona ka ngazvikondinye kuitika zvinhu zvekuti ndizikutaurwa nezvazvezvi. Ndatopedza hangu nemiso, let's meet in the next one. Kana muchinge mune zvamuchazoitawo hazvo indangoti gandipfurende panapa ndikuzivisei, because dzimwe nyaya dzacho hadzidi kuti tijambire vanhu vakaitwa ngemimi ndimo vanhu vari very important, ndimo vanhu vakakosha zvisingaite vanofanira kunge vachinzwa nyaya dzakadai so idzi nguva ichiripo kudai. So ukatoona watoona nyaya ine yati kutaura kusvika kwekupedzisira, shout out to you, thank you so much. Ndimi vanhu vacho imimi maita kuti zvinhu zviitike. Handiti saka toita sei vakomana, mhinduro ichauya. One day is one day. Ndimi vanhu vacho vari kubuilda nyika imimi, because mune shungu dzekuda kunzwisisa kuti chii chiri kunyatsoitika. Ndodada newe mani, kunyanya iwewe ka
I'm proud of you.